The reason why that statement rekuti takaiwinda takaita number 1 tichipfuura Astra neDulux richindinakidza kudaro richindifadza kudaro nderekuti guys, I've got a paint company ruzvinzwa inonzi Nash Paints. Ndine paint company inonzi Nash Paints. Company yo ichikura, I was working so hard. I was knocking at every door. Kwese kune kwanzi kurudiwa quotation ndaisvikako. Muri kuzvinzwisisa. Kwese kwaingonzi bedzi kurungodiwa quotation ndaisvika ikoko. Ndaifamba netsoka, ndaita sei, but I was knocking at every door. But listen now, chaitika ndechichi. Ndava ndasvika inini kubva kwatonzi yes toda kuvaka, this is the project. Ndova ndarakidzwa, we like you, you're always here uchipusha uchiti ndabva kuna ndinotengesa paint. Ubva vanditi, I'll tell you this. Vaibva vanditi. Saka zvatoda kuita manje ndezvekuti tokuda paint, but tokumbira kuti utigiro Astra paint or Dulux ndodzatoda kushandisa panapa. Ndozvavainditaurira. Apa ndashanda so hard to just get that recognition. Kungoti vangozviziva kuti ndiri kusvika panzvimbo pavo pamunenda uya ka10 ka20. I actually met someone yesterday kufundiswa akandireminder nyaya iyoyo achiti anga ari aisenza kuThomson, unonzi chi kudepot remapurisa, so Thomson anchaza kuti unoyasonzi chi Thomson depot, anonzi Thompson kana chichi Laziti, uri sei Laziti. How are you? One love. So pandakasangana naye chinda yakandiremind of that time iyoyo yandikutaura. I would work very hard to get the contract, and then they would say, all right, tina cheptaris tawirirana newe kuti toda paint kuti supply panapa, but please tigiro Astra kana kuti Dulux. So kune vasiri kunyasozvinzwisisa zvandikutaura izvezvo ndezvekuti unenge uchibva kukwenchi wa pressa ubva wana deal ubva wanzi tigiro mazowe uzvinzwisisa. Ndozvaitika izvozvo kuti iwewe unenge uri, as an example, unenge uri dangotaura vanhu vandinodherera, because vandinodherera ndikataura vamwe vanhu munogona kuzonditirwa zvitiri. Unenge uri Wata, unomuziva Wata, manager waFreeman anonzi Wata, manager waFreeman HKD anonzi Wata. Unenge uri Wata iwo ubva waenda Watson Kafela is a very good guy, man. He's a very good friend of mine. Watson Kafela he's always smiling. Anakana munhu wese anoziva Wata anoziva kuti Wata hana problem. Unenge uri Watson Kafela ubva apa uri kusenzera kuHKD kwana Freeman kwekwe. Ubva wapresa strike uchitsvaga basa uchita mana hapasi kuda kuimbwa here panapa, hapasi kuda kuimbwa uchita 10 days uchisekerera vanhu vese uchisvika kubva kusecurity makadii mukoma uchienda kumberi kune makadii mukoma kurise kuno isusu toita zve Tomlinson ubva wazonza alright Wata, thank you very much nekunetsa kwauri kuita kuti uda kuti umuperforme panapa, right? Isusuwo tiri kutoda band kuti ritiperformere, but tachikumbirawo kuti utigirewo iwewe, kana kuti wabvanza utigirewo Mbewu, kana kuti tigirewo Baba Harare. But in HKD, no, we like you, we understand where you're coming from and everything. That's why a statement here, rekuti takachigwina tichikunda Astra neDulux, because ezvinezvi kana tichienda kunzwa kuti chinokombeya ndoziva kuti kune vamwe vanhu vanenge vachine kabelief kaya, but ezvinezvi ndikaenda ndikasvika iyi inonzi Nash Paints. Hapana ari kundibvunza kuti ikambani ipi iyo vanhu vese vari kuiziva, and hakuna munhu ari kumbonditi titsvagirewo iyaya kana kuti iyaya, because vanhu vese vari kutoziva kuti ezvinezvi paquality, when it comes to quality, Nash Paints yakaitwa nemo. I want to tell you, I've got mumwe mufana wandosenza naye anonzi Collins ari kumufana wandakatraina akauya kubasa kwangu inini achiri. Ndozvatoda kuita kufundisa, toda kutotraina vanhu vedu, hatitoda kuramba tichingotora vanhu vemamwe makambani. Muruzvino kambani kwedu kufundisa vanhu vari kuuya because vanhu vaziva tinobhadhara kupfuura mamwe makambani ariko, but hatitoda izvozvo, toda kutraina vafana vedu. So Collins uya last year akaita 100% pass rate kupaint yake, ndiye anoita inonzi technical, akaita 100% Collins here. Why? Because ezvinezvi muri kuona kuti kana tichibika paint ndakukudzai, it's important even kune vanhu vanoita business. The reason why tichizoita number 1 in paint industry, the reason why tine quality yakanaka kudaro,
So kana ezvinezvi kana kuchibikwa paint kuna Shpenzi, munoziva kuti vanhu vari panapa vese ava, ana Spiwe, ana kuda Kwasha, ana Clever, ndikakutorai nhasi mimika ndikaenda nemi kuna Shpenzi, munoswera muchibika paint today. Do you know that? Muchibika quality paint ichitobuda zvekuti vanhu vese vari kunashe zvese tikavabvisa tikakuisa imi maana Daisy nana Johannes nana Jessica Machingauta nana Whitney. Today munotoswera muchibika paint. Why? I will tell you this because muri my friends angu and I want you also to prosper in business. Paint yekuna Shpenzi haibikwe nekugona kwemunhu. Mukuzvinzwisisa. Atiti isusu Collins watirikutaura nezvaiwe akauya akabiwa kubasa kwangu akaenda kunosenza somewhere. It doesn't go with the quality. Mukuzvinzwisisa. Chinhu chinobika paint kuna Shpenzi, I will explain to you, is the system. System yedu yezinori system yedu yatinoshandisa kubika paint ka ine ma checks and balances are so strong zvekuti ka nyangwe iwewe uchida kuita zvemusoro wako. One, mukunzwisisa, kune vanhu vanokupa raw material yaunopiwa uku koko inenge iri raw material ka inoenderana nezvinhu zvauda unobika. Ende pa raw material pacho kuti uipiwe iwewe ka inenge yasainirwa na supervisor ku raw material, yasainirwa futi na dispatcher. Pane munhu ari kuenda forklift kuzotora raw material iyoyo, ari kuziva raw material yaari kufanira kutora, anoisainira futi kuti ndiri kutora raw material iri correct. Paunouya iwe uchisogadzikirwa kana uri machine operator watiinaye ezvinezvi anopisa kupfuura vese ka anonzi Gamanya. Mukuzvinzwa? Gamanya ndiye machine operator anooperate pamamachines edu wandinofarira inini. Gamanya takamutora pabasa pedu, kune vanozviziva. Gamanya akanga achitsvaira panze, ndiye one of the guys wekuti maisvika paipa achitsvaira panze paipa yamubva mati pakachena panashi panapa. Gamanya ndiwo atakatora Jessica Machingauta naTendai Musikwe na God knows na Ruru, takatora Gamanya ndiye watakaisa pamachine operating. Why? Because Gamanya paaitsvaira waiti ukaona kuti Gamanya atsvaira pakapa aitsvaira ka aisaita zvezvekutsvaira marara achinoaisa mukana muflower bed kana kuti akatsvaira panapa pasi petable panosara paine tsvina. Muri kuzvinzwisa? Gamanya aitsvaira pese. So takabva taona kuti this is a talented human being, ndobva tamutora. So Gamanya is our machine operator, ndiye anenge akamira pamushini kudai. So Gamanya paanenge achibika baibeka haasi kushandisa pfungwa dzake, ari kushandisa the system iripo kudhara. Anenge aine bepa rake rinomudza kuti tora product woidira mugaba umo, obva wakurunga for 5 minutes. Kana wakurunga for 5 minutes obva wazotora iyi futi obva wadira obva wakurunga for another 10 minutes. Anoteerera every step anenge achimakirwa na supervisor wake. Muri kuzvinzwisisa? Asvika pane imwe stage. So asati apedza kubika paint atiende kunotarisa quality, tine lab yedu inobva yauya. Muri kuzvinzwa? Inouya yosikotaura kuti pamasvika izvinezvi mapakota chimboti pai zvamabika zvacho musati mapedza, musati matomboisa salt, musati matomboisa makari nechii zvamudai. Toda kutombonzwa isusu kuti ka mvura yenyu yamuri kutobikisa iyo itori warm, zvinobvumirwa here kuti mubikise product yamuri kubika. Mukuzvinzwisa imimi? Ndo zvatinenge tichiita kuna Shpenzi izvozvo. Saka Gamanya anorohwa 3 steps dzaanenge achitorerwa nana Collins vatataura vaya vane 100% pass rate vayaveka. Anenge achitarisa every step kudai. So murunzwa, hatisati tadzoserwa pendi kuna Shpenzi pendi yakashata. Gore rakapera rese hatina kana 1 yatakadzoserwa, not even one single person who came back to us to say pendi yenyu haina kunyatsonaka pakati ndigadzirise. Hatina, because hazviitike nekuda kwekuti every stage yatiri kupinda nayo yaGamanya anenge achitesterwa kusvika paanozoti ndapedza. Kana apedza vane vazotarisa kuti zvatakupa kuti ushandise zvapera here. Mukuzvinzwisisa? Kana zvisina kupera kapanotoitwa commission of inquiry yekutovhunza kuti imi why is it iwewe product yedu iri kubuda yakanaka iwe wasarwa nekakota kepowder yakati azviite. Muri kuzvinzwisisa? And did I tell you one thing? Mukasvika pana Shpenzi pepe mukaona rori yakapaka panze, marori akapaka panze pepe, munoti kosei vasiri ku-offload. Do you know what? Hati offload the product inenge yabva wherever kwatinotenga raw materials before yapinda mulab. I'm telling you, chimboenda yamunozvitarisa muone, we are not going to offload that raw material until it has been tested. Vanhu vanobvawo vanotitaura kuti okay, tiri kukupai talc powder yedu yakanaka yakaita sei. Muri kuzvinzwisisa? Asi izvozvo ka isusu tinomadza kuti alright, yamatipa iyo imi mati magutsikana nayo, before we offload it we need to test it. Muri kuona kuti I can tell you one thing, ezvinezvi kwakauya marori full tanker yeimwe product yakabva kuSouth Africa uko, ibva yasvika paibva taitesta tobva tairamba
tikatosara tine shortage yezvinhu because product iyo yaifanira kuti takairamba. Munoziva kuti yakaenda kupi? Yakatorwa neimwe kambani yemunomu inotozikanwa product iyoyo, yakatorwa ikanobikiswa paint dzimwe dzamunotoshandisa kunze uko, muri kuzvinzwa. Asi isusu takairamba. We would rather isusu tinogona kudziedu today because munoona kuti chi ishi iripo ndeyekuti brand ratiri kugadzira renashiri irori brand rese iroro irutesi arisi brand ratiri kutarisira kuti tinofanira kubva panapa rosvika apa zviva zvaguma mukuzvinzwa. Handizvo ibrand ratiri kuti isusuka because munoziva kuti munhu unongozvipawo zvinhu zvauri kuda kuita. So with this brand inini, I'm not a person who is very fussy about legacies. Kuti hey, ndoda kuti zita rangu rizorarama nekusingaperi kana ndafa handina kana kubasa nazvo zvezvo handidi kunyepera. I know vanhu vese vandosangana navo nemuchinjero kuti hamukuru mimi naye vamwe vakafa vane mazita avari kutotaurwa mumastreet ina handina kana kubasa handina ego. I don't have that ego handina kana kubasa nazvo. But bedzi you know in life unongozvipa chimwe chinhu kuti ichi ndicho chandinoda kumhanya nacho. Just like izvi nezvi ndaitaurira vana vangu vese tabva kwatabva kuti tanakidzwa ndikati you know what ndaitotaurira ndikati you know what we need to change zvatinotaura zvezvo kuti toda kuhita profit yakati negore rakati ngatisiyane nazvo zvatinomboudzana zvezvo kuti imwe toda kuve nemastores akawanda so by this time ngatisiyane nazvo muri kuzvinzwa. Takutaura tichiti isusu we want to have this many staff members by this time. Ndozvo ndakavataurira. Why? Because we went there nezuro tatiriko kunengo tatiriko all right kana mchiti ndiri kunyeka nami uyapana une mosco uyapana ndoda kumubvunza nami achakudzai uyapana nami arisi thousand here. Saka kuti ndira tinacho ukupfekere trouser tinacho ndanchiti nezirongo remugroup here family okay ndakati takufanira kuverenga tichiti chi kufundisa ndakati target yedu ndeichi 1000 people like staff members yeah. By when? By end of next year. Okay, you can go. Thank you. Okay. Thank you, I love you. So ndo nyaya iripo ndeyekuti takangozvipa matargets because we went there. Ini ndakubuda izvozvo. We went there. Ndodangoti mchana ndikubikirwa cup of tea. We went there and we saw a lot of people that were coming. Vachiti Mr. Mtaris tikuda basa, Mr. Mtaris tikuda basa, Mr. Mtaris. And I said, okay, we can still get the money, we can still get messages. What if we make it a target that these people that follow us, the very same people that are coming to buy our food, the very same people that are supporting us, munoziva kuti nezuro kune vanhu vakasvika na 7 shop iyo story day uko yakazovhurwa na 2:30, roughly 2:30, but they were there from 7 to 2:30 mukuzvinzwa. So I said to my kids, all right, it's also what if we give ourselves a target to say, let's run this business so good that at least by the end of this coming year, we have got 1,000 new staff members that we've got in our company. When we employ 1,000 people, we are upgrading and giving hope to 1,000 families. 1,000 families equals a huge community. We want to make a positive impact. Those are so with our organization in Nash Paints here, we agreed we are going to give quality, not because only there is something in return that we are going to get. Money is part of what we then get in return. We want money, we love money, but we are going to give quality. We are just going else. Atanga angada ndifonera iwe anotozondoshandisa phone akafona kuti mukuru mukutaura point mukuru mukutaura point mumira kufona muzvinzwisisa. So ndinongotaura kuti chinhu chatakangozvipa chequality yekunash paints izvozvo. Saka muri kuona kuti izvinezvi Kevi naCollins vanobika paint kunash paints kwekwe ndakavati nini chimboendai kufundisa munonyatsodzidzisa vanhu the way that we want things done, because when I go to food decisions sometimes nasika unogona kuona bhega rakakura mangwana, unogona kuona pai yakakura mangwana yakati dzikirei, ubva ona chakadai so chakadai, ubva ona cream donuts nasi rakadai so mangwana rakadai so. Saka vari kunodzidziswa kubika, musatyenyi musatize, vari kunodzidziswa kubika zvavanobika.
nevanhu vekunash pains because ana kevi I've got kevi ndofanda ne 15 years ndishanda naye akauya kubaza kwangu but inini manje chandinogona ndisini ndogona kushanda ndine ziso ndiri mutarisi so ndakatozviona kuti kevi ka izvinezvi is doing a masters rake ndakatomuendesa ndini ikoko kubhendura akatopedza I think and izvinezvi ndofunga vanhu vari kubasa kwangu vamwe vana vatakatanga navo vari kuita mamasters maMBA panonzi apa paWomen's University in Africa ndini ndakapaenda kuchikoro inini ndapaenda ndobva ndaona kuti uwa yakanaka ndobva ndaona kuti kuri kudzidziswa nemazvo mukuzvinzwisisa ndobva ndaona kuti kuri kudzidziswa nemazvo and at that time kwakatoona namadam Zukula vamwana ndiri kutorespecta zvekudaro mukuzvinzwa variko nana Mangwende nanani a lot of very good lecturers vanodzidzisa nemoyo muri kunzwa ndobva ndatora the other guys that I work with ana uveti vese ana uveti akangotanga wari sales person kumarondera ezvinezvi uveti ndiye like the retail head wekubasa kwedu because mukuona kuti chii ndoda kukuudza chimwe chinhu futi tiri ipapo nyaya dzangu dzinenge dzakawandisa ndida kukuudza chinhu zvakawanda pana akanzi Benia Goko handizoti ndinyazoperengera nemazvere Benia paakauya kuBotswana kudhara akauya kuBotswana tichitambura tese but Benia indaitotambura ndakatomubatsirawo Benia iyi saka every time ndine friend for life Benia pese nyango ndikataura zvisina kukwana Benia anongoswa kuti makaipa Benia chimbovaudza kwatakasangana I'm looking for a comment ndiso ipino atori nepicture yangu imwe yakanditumira ndizvo here zvakandako you know yeah aiwa Benia chimbotaura muri sei okay tazvinzwa manake ndiConrad Shumba unzi tazvinzwa Daisy ndobva isati mastars twari kusprinkler nyaya dzangu dzinozowandisa ndinda kuda kutaura dzakawanda apa ndakufanira kuti ndiende manje ndozvandistopesa hands food is my one but nash pains trikuida hands well done Mr. Mutaris trikuona say thank you very much Daisy because we you know what Daisy we just problem yedu ka I'll come back to zvanachitaura zvana Kevin anani problem yedu ndeyekuti isusu aisimosva yedu tunoita kunge sekuti ka hatina kungwara stereki ka but the truth of the matter is we are not exposed muri kuona hatingorina exposure and exposure is something very very huge so you know pane pandaitaura paya kuti pane madays andakatenga inini Eastleigh Paints company inonzi Eastleigh Paints and ndandine manash paints at that time ndandati ndichangotanga tine 2-3 manash paints tichitodzidzira kuti chii chinonzi receipt kutonyorera customer receipt tichibva pakungotengesa and then when I bought Nash Eastleigh Paints I then realized that there are systems that are needed to run a business up I didn't even know of systems and a lot of people are gatekeepers you know that people just don't tell you so munoona unenge uchiita business uchishanda nesimba uchita seika just because hapana exposure we don't have so that's why I sometimes come here and try and talk but now zvinozoitika manje ndezvekuti most of the times I'm a very emotional person I want to say 77 things ka one ndinoda kutaura 77 things ka one because ndenchiziva kuti zvinyi zvacho kandotokuziva ivamwe mabusiness person ari pana ndinechikuziva iyi ana Shelton kuti ka amutorina you know sometimes unogona uchitoona mumwe munhu achitoya kwauri achitokutaura kuti ndikutodaiso pabusiness rangu vandadai apa pamwe iwo uri kutopfuura utonzi Mr. Mutaris makandiinspire fanike mumufano ndakasangana naye nezuro makandiinspire ndakatotanga kambani yangu ndikatodaiso saka izvi ndoda kuti mundiitire futi zvakati inini I want to try and tell him kuti mufana wangu ka you can't just come to me right now and wotanga kungondipairira kuti uda kuti ndiite ichi ona azvinzwarwa ka izvinezvi hausi kumbonyanyo uri kungoti ndakakuinspire hauna kana thank you uri kumbotaurawo kana kumboti mukuru ndorangokutendai nezvakati uri kungondipa mademands after zvimwe zvandakaita saka ipa makatogona and then he gave me a t-shirt and then ndobva ndarekodha paipa achinipa t-shirt and then he says saka zvamunoita imi mukasvika kumba kwenyu manje nevana venyu mobva mamira paipa mobva mapfeka t-shirt iyo and he wants to give me more and more instructions but I need to sit down with him to explain to him kuti mufana wangu ka the best way to anyone's heart is not by you demanding stuff from them but chitongotsvagawo zvimwe zvekuti umbonyatso appreciate patira nditi but he's doing well because akandipa t-shirt but t-shirt yake anondipira kundipa t-shirt akandipa ndipfeke akwanise kuadvertise you know so ndinenge ndichida kukuudza zvimwe zvacho zvakawanda zvinenge zvichitidzosera kumashure as human beings as Zimbabweans because I know kuti hatina exposure but hatina exposure makaona here madhirama ari kuitwa naThomas Chizhanji makamaona
Ndaida kutombomaitawo akatonditangira. Akanditangira zvodai asina kungotanga izvozvo, but munomacheka ari kunakidza zvisingaiti. Mumutsanangurira kuti tabva kuna tinashe mutarisi ati ticheke madhirama ari kuita. Ari kutonakidza, and I believe kuti madhirama ari kuitwa naThomas Chishanje, if he continues doing that, achatonakidza kupfuura ipapo. Ramba wakadaro Thomas Chishanje. Munocheka, ari kunakidza last number. So I was just saying that ezvinezvi mufollowe a channel yakanzi Foodies. Tine channel yatinayo paWhatsApp. Ezvinezvi yava about 2.5 people, 2,500 somewhere there. So we want to grow each other because you are my followers, and I want to make it worth your while. Kuva my followers angu. Mashona. Just like what I was also telling team Reku Nezuro ndakasenda ma messages ma groups ese eku Nash Nation ese yankangosara kwanisenda message yete ku retail yeku furniture, and they're doing so well. They're doing so well retail yeku furniture. This time ndopa vakawana 99% of what they are supposed to achieve. So they had 99% zvekuti vakasarwa ne1% kuti vasvike paya pekuti tinoti isusu pozve kuti Nash Paints last month ndofunga vakanditumira vachiti vaita 102% of their target, vapfuura target ne2%. Foodies handisitomboda kutaura zvese izvozvo zviri kubva musupport yenyu neexcellence yevanhu ivavo. So ndaivaudza ndichivatenda, ndichivaudza ukoshwa hwavo, ndichivaudza futi kuti tavhura Foodies because of you. And I told them vanhu vese kuNash Paints ndakavaudza kuti mukaona munhu anenge akapfeka uniform yekuFoodies auya kubasa anofanira kuti makadi yenyu mukoma, because mimi kuNash Paints ikoko ndimakavhura Foodies iyoyo. Ndakavatsanangurira, so vanhu veFoodies ndovanisa ndavaudza kuti mukasangana nevanhu vekuNash Paints mavati makadi yenyu mukoma, because ndo vakavhura Foodies. Hanzi naNigel Tashinga tave kwaThomas kare. Alright, matoko kudara. Hanzi mukamaita munoputiswa namai mutarisi. Aiwa, ndaisada kumaita in that manner. Ndaida kumaita endoputitswa last. Ndine zvangu zvandaida kuita. Willow, I love you Willow, thank you very much. Inini Willow, I'm one of the people vaimusupporta asati aputika. Inini Willow, ndaimusupporta ndaigara ndiri mukupi. Ndaishamisika kuti uyu munhu anogona manwe. Why is it? Haasi kusvika panofanira kusvika. But ndo pandakati ndaitotaura nawo mapfana nemumwe mupana ndakaona nezuro umwe anoti kurise kuCanada mutarisi, because sometimes iwe wacho unenge usati wakunyatsogona manje. So Willow now is big, but now ari big kudaro Willow anogona kungotora advert yangu bva angokanda otongoputitsa chinhu chotongotenderera. He's a very good guy Willow. Kana paine vanhu vane makambani panapa vanenge varipo ndozvandofolewa nedzimwe mhene dziri mukatumu. Ana Willow ava ndovekutora muchishanda navo, because munhu makamboona vamwe vati ndotaimboshanda navo wekuti nhasi anenge achiadvertisa sadza rako, mangwana akutomhanya noadvertisa sadza reuyu. Muzviona zvomeka sense izvozvo, zvimeke sense izvozvo. But Willow adaro munhu aripo akabva kuvanhu. I like Willow. So guys, what I was also saying patazobva kuyaka ndezvekuti vanhu vekuFoodies vanotoenda kunodzidzisa vanhu vekuNash Paints vanotoenda kunodzidzisa vanhu vekuFoodies kuti zvinhu zvinoitwa so, because chiri kuendesa mabusiness edu kumberi isusu, mastandards, maSOPs, masystems. There's a certain way of doing things. Vinyax, you did not come kuFoodies nezuro, wakangotuma degree, but iwe unotoziva kuti I like you. It's not good. Ungosikafane udaro wakutongondinyorera zvekuti Boa Paint zvekupenga. Ndikuenda kuFoodies izvozvo Vinyax, ndikutoenda izvozvo namari atobuda Tinashe ari kumbogadzirira ini ndakutobuda futi. Ukasauya kuFoodies ikoko uchingouya uchingonditi Boa Paint, zvakanzi Boa Paint, not Boa. Indaiti Boa kan zvakanzi Boa Paint. Ndakazodzidziswa and it's because of what my Kiki would do. Boa Kiki. So yes, Foodies ndeyedu. Thank you. Ndanzwa kuti wataura kuti azina Willow takufana kukura ground kunonzi kuchi ku Epworth. Willow akufana tukurira. Amana ndikaona nzvimbo yokuisa Foodies kuEpworth, especially inenge iri drive through, so tichanopinda bahasha pacho. Yey, andingafari. Hanzi na Brian Tagwire ipfeka igemenzi rewhite mubude naro. Amana kai. Hanzi ndiri kuuya makanonoka kufura. Nezuro takazononoka kufura guys. Entrepreneurship is not for the faint-hearted.
uzvinzwisisa. Taisangana netuma challenges twedu. Pane pamwe pekuti takambopomera vamwe mhosva nditi tikamboti Zesa yatikanganisira. Zesa iya yabva yauya ndobva yatigadzirira ndobva yatipa zvese zvatatichida ndobva yati oi chibvuraika. Handiti makati isusu tisiti kukovhiringirai business renyu. Makatipomera mhosva. Tagadzira zvese zvamuri kuda. Mukuona paya Zesa yacho, but inini hangu from the bottom of my heart. Kutaura chokwadi. Vanhu vanogona kuti mutarisi watengwa izvine zvinokuda kwekuti Zesa yakazokuitira zvakanaka. From the bottom of my heart, I believe kuti Zesa yaimprove mashandiro ayo. Ndinoona ndakatozvifunga nezuro after vaisa that post yaya vachiti tazogadzirisa magetsi ekufundisa. And then vanhu vakuti vanhu vekuzesa ndio unhu wenyu. But Zesa yaimprove mashandiro ayo. Why I'm saying this? Ku Granite side mazivano pese panoenda magetsi ende asi kuenda regularly ari kuenda iko kwamachipisa anoenda zvekuti so ndichataura nawo ndinyatsonzwisa kuti why. But ku Granite side pese panoenda magetsi Zesa inotanga yatipa notice ende vatori negroup mukuzvinzwisisa davanyatsotaura chokwadi chemwoyo mangu checho vatori negroup. Saka mugroup imomomo ana nhingo nachitaura uya vafanira kubasa kwedu ana Kevi vatorimo. Ende Zesa iyoyo haizombodzime magetsi ku Granite side kana isati yakuudza kuti tiri kudzima nguva dzakati. Ende paNash Paints Granite side pane zimita so ezvino izvi ndakaona vamwe vafana varipo ndikati mukutsvaga vafana vachidiki so vanga vabva kuZesa ndikati vafana mimi mukunyanyotsvagai panapa zvikanzi hanzi tiri vechiko ndikati mune muchita chii vakataura chirungu chiri complicated ndikati mune muchita chii zvikanzi tiri kuisa triggers twekuti kukaita kunenge kwadhinguka magetsi artificial intelligence zavari kushandisa hanzi tinobva tanyatsopiwa exact information vatataura kuti zvaitaura. So I believe kuti they are doing vari kuimprove. Ndakavapopotera hangu vakazomhanya ka asi Zesa iri kuimprove ngataurirani chokwadi. And sometimes tikasataurana chokwadi ichocho munoziva kuti vamwe vanhu havazoiti maefforts. Zesa iri kuimprove. Even zvavakaita zviya zvekunyora ndakaona vanhu vazhinji vachibvunza kuti saka Zesa iyoyo ingachikiridzirwe shuwa nefundisi zvokuti vanobva vanyora vakambozvita. But you know what, inini I believe kuti nyange uri giant yakaita sei kana uri vulnerable uchikwanisa iwo kuti kubasa kwangu kuya ndogona kusvika ndopopota umwe munhu obva ndidzo kuti se makapopota nyine zuroka muchiti ndanonoka. It's just an example. But ndasina kunonoka ndatotanga kwakati ndobva ndaenda pamberi pevanhu vese nevanhu vanoti iyi nezuro ndaikapopetra Jeni but I'm sorry about that. It's not kuti ndinotya Jeni but kana uchirespecta vamwe no matter the size no matter chi unofanira kuenda uine apologies because vanga vakanganisa ndobva vagadzirisa. Saka zviya zvikutoitika zviya ndio kutogadzirika kwemakambani kuya kutaura chokwadi. Zesa pasina mboti vakaitira isusu kana kuti chika they did well. Whoever came up with that idea yokuti vaende pamberi pevanhu mukaona kuti ini ndikatadza ini ndoenda pamberi pevanhu ndichinotaura kuti ndakatadza. So ivo vakazvipira kuenda pamberi pevanhu kunotukwa vakanotukwa zvavo but post yavo iyoyo yakatukwa yanga ine 400 comments but pamwe pa 400 comments papaine 100 dzaivatukwa ne300 dzaiti maita zvakanaka kana kuti chi but yanga ine 10,000 likes. Mukatarisa all their post dzese dzavakamboita kumashure dzine ma 21 likes 15 likes 30 likes 40 likes. So what they did I'm just hoping kuti my bosses emamwe maparastatals they saw that they should be out there exposing themselves ngavabvume kutukwa kana vatadza and vogadzirisa. We love that. Thank you Zesa makagona bye. Whoever came up with that idea I know kuti nemahardliners anenge ari mukati andanga kuti makazviitirei maisafanira kutombo apologize taifanira kuramba takanyarara toita kunge zvisiko. But whoever came up with that idea to come out there and talk about it, you did well. You gave hope to Zimbabweans. Now Zimbabweans, they know kuti munoterera mukatukwa mukatswinywa munorwadziwa. They know kuti muneropa. You did well. Pandoziva kuti uchashungurudzwa nevanhu but you did very well. And kana washungurudzwa uri kushungurudzirwa pachokwadi. Well done. You did well. Well done. Tatone confidence name. Isu zatisingangodi vanhu vanotyisa vekuti havataurwe navo hativanakirwe navo. Musatyise vanhu musatyise. Hatinakirwe nazvo tisingadi hatizvidi tozviziva togona kutya totozozvitaura but kana muchitoko mashandiswa zvaita Zesa izvi mobva matokonyeka mobva magadzirisa zvinhu bo uzvinzwisisa kunyepa here. Francis Kabanda, how are you? So guys, masystems mumabusiness edu ngatidzidzei
ezinezvi endai kuYouTube ukuzvinzwa good ndaifanira kuzvitaura izvi sendaenda zvimwe zvezvo ndataura zvisina basa izvi chizviteererai endai kuYouTube munodzidza nezvemasystems munodzidza ariko munozwa junior haana kunoita university degree asi inini junior ndaimurakidza kuYouTube kuti junior enda kuYouTube pane this 4-hour program iripo video iripo 4 hours uiteerere yese iri kutaura on how to start a business what things you should be looking out for nditi muzvona endaiwo kuYouTube munodzidza musarambe muchiita shungu dzekungosimbirira pabasa everyday uchirwisana nebasa asi uchienda kusiriko you have to have knowledge so isusu hatina hama dzinotiudza sevamwe inini hama yangu itori nemari strict mudhini vamwe isati womafriends akuzonditsvaga zvine zvinobuda nemari but pandikavaisambozvisiva izvo saka ndozvati chavari kuuya pandizvitsvaga handisi nini vakutsvaga mari kuzvisiva zvangu but chistiwa pana zvekuita but handinakirwe nawo strict mamboona achitamba nevanhu vane mari strict handingonakirwe navo vanhu especially vanhu vanozokutsvaga wabudirira vana basa unoziva kuti nyange usisina mari yacho vanongokusiya futi vanhu vaya vanakidze ngozvona tozvaona even mukoma wangu murise mukoma wako kuita sei kukuziva but endai munoverenga so inini before I do anything most of my time ndinoispenda ndichiita sei ndichidzidza about that thing so I can spend 3 hours learning zvakafanira pataigadzira tunhu twekunyengerera twana namatai ivo vaigadzira ana mai vana matai natete Clara panapa nanamatai nashamini vachigadzira ini ndangovatarisa ndichiita nyaya ndichidya nzimbi ndakatozozvona kuti makaribox aya ari kuvhinika arikuda kusungwa ada kupanchwa nechinonzi chinoklipa mapepa so ivo vaitora kawaya vachibaya neuku vasunga kudai so mabox aya ini ndakabva ndazvona ndati okay rega nditi iuye chinonzi chii chekuti ketya machiziva so ndakatora nguva yangu ivo vakatora almost 3 hours kugadzira chavo inini changu chakandiitira 20 minutes tatopedzana namatai because most of the time yangu ndakatora ndichistudya zvekuitwa mazvona so inini study about those businesses research unopana ndakasangana naye akandibvunza kuti mukuru what is it that could have done ezvinezvi pamakatanga naShipings zvekuti ezvinezvi mukanzi mutangidze munoona zvakakosha I explained to him zvakanaka kuti you know what Bashi, thank you very much thank you I explained to him very clear kuti you know what most of the times zvangu zvandaita kunaShipings ndichitanga anga ari maguesswork nechi it would take me a long time for me to perfect one thing zvandikutaura izvo zvekuti ndakazoziva system after ndatenga kambani yainzi ndazobasvika here yainzi Eastleigh Paints ndo pandakazoziva system kune mabusinesses ane masystems so issue yangu yanga iri kuti today kuri kuti ndatenga naShipings I would spend most of my time researching on how to be a business person, how to run a business, and researching on standard operating procedures, researching on policies, so researching. Yeah, stapler, ndiye nachitaura chinoti gechke. Stapler, ndakazoshandisa stapler. So spend most of your times, if you're business people, spend most of your times researching. That's why ndakaposta video ikamurunguka yaka yemajokes yaiti. Kudhara varungu vanga vaine macountry clubs kwavaienda vachinodzidza vachinoita sei vaidzidzisana so we don't have that isusu tonoenda kubhawa inini vanhu vanoenda kubhawa street andichada kutamba nemi masana andichada kuda kutamba nevanhu vasina vanhu vanonwa vadoro but vasingazoendi kubhawa kutambira nhasi tohudhudhudza but still handisi kuzvishora but ingoti ini hazvisizvo zvinhu zvandikunakirwa nazvo masana handizvo zvandikunakirwa nazvo ndoti vandisire cup of tea sendeni tete zvaita here asaramba yakadii but handiti raisi vachanga rimwe
Right. Ladies and gentlemen, I want to introduce to you the man himself, my employer. Jesus. Why do you, You're right. why do You're you right. just assume everyone is a Christian? Christianity is a religion. People choose their own religions. But sure, I was saying so. Register for MBI and start earning at home. Ukuyazoti vanhu vangu panapo varegister and start earning at home. Uda kuvaena. Iwo ndoda kuena nevanhu vangu uchivati hey, register chichi and earn at home. Kana zviri easy kuena to that extent. Why are you just nyasogara rinkumba iwe ungotanga ungoena ukuregistrei vanhu. Ukuregistrei vanhu. Ende chichi chinoita kuti ungosvika iwe pane vanhu vari kutaura nyaya dzavo ungosvika kuti register and start earning at home. Munhu ari kuti register and start earning at home mugroup musaregister. Register iye obva register muri dzake nechichi obva atanga kuena at home akadaro. Nayi. Register and start earning at home. Mari haingowanikwe zviri easy to that extent. Register and start earning at home. Sha, usauye panapa uchida kuregistisa vanhu vangu zvitsotsi. Because uri kuziva kuti panapa pane ma-entrepreneurs, pane vanhu vane nzara vada kuenda kumberi wakusoti register and start earning at home. Tokufumura une mapepa here kuti uregistise vanhu. Anything that has to do with financial whatever chinofana kunge ibva apo. Register and start earning at home kuita sei. Ena at home ivo. Ngasiyana nezvo. Ndotomutsvaga ndomubloka. Handifarire vanhu vanobira vanhu ivo. Zvinobhova. Zvinobhova. Muri vana rimbana nesimai unenge yangu. Hey shit. You might be my child, you sure. Well done, Tinashe Mtarisi. Your style is unique and I've learned quite a bit. Best wishes, Arnold Sibanda. Thank you very much, Arnold. The father and son chemistry. It's actually biology, by the way. This was a good one. Well done. Well done. And I go now, work with his father and study biology. So boa means baba. So inengaishaya kuti boa it was but ndakazoona unoziva even kumusha isusuka tango taisazoti baba vaningi unokuchimana kuti bawiri mukoma bawo chakati mukoma bawo Saka nyari kunyoro manje. sanzi yaitaurwa nemukadzi waNyati. I like Nyati. Benzi vamwe vanhu vachiti Nyati apera, but when you go kupage rake kunenge kwakazara vanhu. Ndakatadza kuzvinzwisisa page kwaNyati kwacho kunenge kwakazara vanhu. So I like him, but I like his wife as well. I like her very. She's calm. So guys, thank you very much. Rakatimboenda employer wangu asati ageza, achazogeza ozotera kufudhisi. Ini ndakuenda kune munhu wese arikuda kusangana neni. Nhasi kune nezuro kwaisatsikika, nezuro we couldn't talk, kune vanhu vaida kuti titaure, but today it will be calm. So you can come kufudhisi kuya mosvika. You don't have to buy anything. You can just come, and when you see me, let's talk. But ndoda kudzidzisai kutaura. Musangosvika mchikoti saka ndikukumbirawo chakati unombotaura unomboti I like what you're doing with foodies, you know. Yeah, ndakaona kwakati munogona kunovhurawo pakati eri uchindipa kuti my ideas nechi ukati gofa in that manner unozoona nda kungodzoka kwauri kuti ko iwe uri kuita chi mazvona uzati chirauro chidi wakanda chirauro ndiri kuita business rangu rakati saka zviri kufamba sei ndiri kunetseka nezvakati takutaura manje. Kwete ungosvika uchingoti palist remademands ndatokuwana enda ndichikutsvaga zvisingaite, toda kuti mundibatsire nefinance, toda kuti mundibatsire nezvakati aiwa hazvinzwarwo hama dzadiwa.
unosvika you smooth yourself in like smoothly like kurunguzi kuti How do you feel about vanhu kuti ndine company yangu kugeza mota rekanimba kuti like namafara neservice yangu vanhu vanenge vari nani zviri nani yeah zviri nani because some is actually offered obviously when you come to me unoziva kuti inini ndakadzidza kuchi ndakazvidzidza even pana Ken Sharp wepokugara so inini ndakaita ushamwari naKen Sharp ndichitaura naye nyaya dzakawanda but I never mentioned to him kuti ndinotengesa pen ndoda kukutengesera pen ndaitongotaura kuti okay you are trying to reach people this way kuti kambodai soko kambodai kozvauda kuita izvi kukadai so we became friends one day tiri phone call akabva angojoinidza ndobva ati mandla ndobva ajoinidza mandla ndobva ajoinidza operations manager wake ndobva ajoinidza zvikanzi pabloko ramuri kuita zvinezvi chimbopaiwa chi nashipenze chance so sometimes unozviisa paservice you give until that person noticed so notices so yeah but wakomana manje vanobva video ramati aiwa ndati munongonodzidza akawandisa mavideos ari kuYouTube ivo randakakuparia wakapedza asati apedza mufunge zvinhu but it was just 4 hours. How many movies have you finished anima 5 hours? Dedi kana makuya kuna Luna mundigirewo $1 ndini ndenge ndiri bagedi please. Kuna Luna. I like your son's smile. You look the same, guys. Ndakabudza kuti smile, ndakampa smile mana, ane smile yangu ija. But yeye unaona ari kuita yekutswinya, anenge asingadi kuipa vanhu vanenge vasina kubhadhara. Nodhura. So guys, musazokangana kuti kwamune muri ikoko mukaona nzvimbo inogona kuita foodies. Tibatei. Because toda kuexpanda. Takati isusu mugroup refamily yesterday. We said our target ndechi. Fulfilling employment. Employment, vagutsa. Yes. So thank you very much. One love. Daily delivery very soon.